Yeah, man. Sure. Serious, yeah. Wow, rasta ya mtasiro boy, mazira. No, I don't see. Yeah, homsi. That's okay, boy. Plan has worked. Waiting to see that this has actually worked is extremely stressful. Relief for the team as everything comes back online and everything's working well again. Revealing beautiful, never-before-seen imagery of this stunning dwarf ice planet at the very outer reaches of our solar system. So in the end of the day, we map the Pluto system, Pluto and all of its moons. Baby, okay? Anna, you okay? Kwaji? Satana apinda mumusha. Satana apinda mumusha. Mama. Ndasangana ni girlfriend yangu ni. Aine mumwe murume akamkomana boyfriend yake ameno kana murume wake. Satana apinda mumusha. We need to pray. We need to pray. Come on. Songa. Ena mati. Varamazo. Jehovah. Nga makati munorapa moyo yaputsika wanu. Ko zvino kana uyu ariye mukadzi wamakandipa Jehovah. Kuda wenga kuitwa gagara zvake. Asi kana asiriye Mwari. Murume ndasangana ine girlfriend yangu yeye Satani uya ndasangana ine girlfriend yangu. Ne hanzvadzi yake iyi Satani uya ndi Jezebel. I think ndo hanzvadzi yake ngavaende ngaubude muupenyu wangu Mwari. Nga makatendeka wani ndakumbira uchezo chaizo Jehovah kuti muuye muvabudise vana ava these evil people. Girlfriend yangu ididi tiya kutiga ndiri one abumidze kuita mamwe boyfriends. Right. Tukutsanya pamba panapa ndisi kutenga chikafu 10 days uchitsanyira kuti murume yeye abve kune girlfriend yangu ndizvo.